pamusoro tinokuchingamidzai kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi ndoda kutaura pamusoro penhaurwa inotaurwa navanhu vazhinji, iri nhaurwa yaMwari. Mwari anopinda papi panhaurwa yevadzimu? Tinoyatsonzwa nguva dzakawanda tinoverenga maKristu kunyanya mucomment section achiti siyanai nezvamuri kuita mutevere Mwari, siyanai nezvevadzimu mutevere Mwari. Nhaurwa yaMwari nechivanhu inofamba sei? Vamwe ndo vanozoti hatinamati mudzimu, tinonamata Mwari kuburikidza nevadzimu. Nhau yaMwari nevadzimu inofamba sei? Regai tipindewe munhaurwa iyi. Zvimwe mungada kuti ndimboenda kumashure mbichana. Nhaurwa iyi ndakamboibata mune chimwe chirongwa chandakaita chandaiti Jehovha haasi Mwari. Ndaizama kuda kupatsana ngudzo yekuti varungu vachisvika mamissionaries akatora inzwi raishanda kuchivanhu rekuti Mwari ndokuripinza mukati mekereke. Pakatomboita gakava nehondo, vamwe vachiramba vachiti hamungatori inzwi rokuti Mwari muchiripinza mukereke nokuti it is a hidden word. Kana mukaenda kuvidhio iyoyo mungaona zvakawanda. Handisi kuzodzokorora zvese zvandakataura pavidhio iyoyo, asi ndaipa umboo yokuti umboo hwekuti inzwi rekuti Mwari inzwi rakatombonetsa kuti ritambirwe nemaKristu uye mukereke. Vamwe vachiti ngatishandisei inzwi rekuti Yawe. Apa ndokuda kupa umboo hwekuti Mwari inzwi rakagara richishandiswa muchivanhu. Mwari akagara ariko kuchivanhu. Tine umboo hwandingada kupa mbichana muhupfupi hwekutaridza kuti Mwari akagara ariko kuchivanhu. Kana tikaenda kune vanhu vakapinda mukati menyika ino yeZimbabwe isati yave zvairi nhasi, vakafamba mumarudzi echishona akanga ariko, colonization isati yaita, Christianity isati yapinda, Chikristu isati chapinda madhiri, vanhu ava vanobudisa umboo huri pachena kuti vanhu vatema vaiona sei chitendero chavo. Tine murume wandogara achitaura nezvake anonzi Karl Marx. Murume uyu akandikoshera nemhaka yekuti ane zvakawanda zvaakabudisa maererano nevanhu vatema. Ngatimbotarisai zvimwe zvacho zvaanonyora pamusoro paMwari. Anoti iye, they believe in a highest being of goodness called Mwari. They believe in a highest being of good, highest being. Mutsvene ari kumusoro wavanoti ivo Mwari. Ainyora izvi patakati akapinda munyika yemasvingo kunana 1870 uko, 1871, tisati tava necolonization, pasati maKristu asati auya. Munzvimbo iyi maingova nehanda ainzi Adam Renda, ndiye akanga arimo munzvimbo iyi. Panguva iyi tiri kutoona murume uyu achiti they believe in a highest being of goodness called Mwari. Zvinotiudza nekutiburisira pachena kuti nhaurwa yaMwari yakagara iriko kuchivanhu. Haina kuuya nevarungu, haina kuuya nechiKristu. maKristu ndiwo akasvika otopa inzwi iri achiripinza mukereke, asi Mwari akanga ariko muchivanhu. Tichibva ipapa tinoda kuenda kune mumwe munyori, mamissionaries mamwe ekutanga, tisingaiti kumashure uko kunana Suveda, tisingaiti kumashure uku kunana Moffat. Pane mumwe murume zvakare akakosha munhoroondo dzechitendero chechivanhu. Murume iye anodanzi Bishop Knight Bruce. Bishop Knight Bruce akauya achizoparidza, akasvika munzvimbo dzevatema,
akatanga kuenda kuBulawayo, Matabeleland, akanoparidza ikoko, ndokukumira mvumo kuna Lobhengula kuti angadai akaenda dai aendawo kunyika yakanga ine vanhu verudzi rwechishona yata kuti Mashonaland, anoparidza ikoko. Ndokuzopuwa mvumo naLobhengula oenda kunoparidza kuMashonaland. Achinosvika muMashonaland achiona vatema nezvakanga vachiita ikoko zvaitwa nevashona ikoko, akanyora iye achiti, during harvest time they do in some parts keep 1 day in 6, not 7 apart, and call it Mwari's Day. Anoti iye kwakanga kune zuva rakatsanangurirwa, kwaiva kune zuva rakaiswa padivi rakaisirwa Mwari rataiti rechisi. Pavanenge vakukohwa vaitoti vaise rimwe zuva padivi riri zuva raMwari. Saka Mwari akanga ari ani? Pachivanhu chedu Mwari ndiani? Nokuti nhaurwa yaMwari yakazoyaongowondongwa. Ndati unonzwa mucomment section umu vachiti siyanai nezvemudzimu mutevere Mwari. Woti ko munhu dzakakwana here? Anopenga here? Akamboitawo research here akaona kuti nhaurwa yaMwari inofamba sei? Kana kuti anenge achingowawata mucomment section achiti hamuzivi Mwari, hamuzivi Mwari. Tokona kuziva Mwari iye akanga ari muchivanhu asati abiwa kuenda muchiKristu. Inzwi iri raingoveko chiKristu chisati chavako. Mwari uyu taingoenda tichingonomupira chiKristu chisati chavako. Ndizvo zvakanga zviripo. Atinzvenge tataura tikataridza umbowo hwevanhu. Mumwe aive bishop akanyatsotaura kuti vanhu ava vakanga vane Mwari's Day, zvinoreva kuti Mwari takanga tinaye. Karl Marx, a geologist and explorer, akati they believe in a highest being of goodness called Mwari. Saka zvinhu zvatanga tinazvo Mwari taimuziva. Saka zvino Mwari zvataimuziva, Mwari nevadzimu zvaifambidzana sei? Vadzimu vakanga vari papi? Mwari akanga ari papi? Taizosvika sei kuna Mwari? Ndiyo nhaurwa huru yandinayo yekuti tibudise pachena kuti tinosvika sei kuna Mwari. Madzibaba edu aisvika sei kuna Mwari? chiKristu chisati chauya ichi, tisati tabirwa Mwari wedu achipinzwa mukereke, zvaimbofamba sei? Kukereke ini ndinongodavira kuti kuna Jehovha, vakataura nhaurwa yaJehovha handipikisani navo. Asi paone kutaura nhaurwa yaMwari tinofa tatanga kupikisana nemhaka yekuti Mwari ari mukati mechivanhu. Ngatipindei munhaurwa yekupira nemanamatiro ataita Mwari. Kuti tinzwisise nhaurwa iyi tinodzokera zvakare kuzvinyorwa zvakaoma uko. Hapana chakamboipa kuita tsvakiridzo tichipinda muzvinyorwa zvevanhu, nokuti Bhaibheri risati ravepo zvaingova zvinyorwa zvakaitawo seizvi zvakanga zviriko zvichingotevedzwawo nevanhu. Yakangoitawo sehistory ichingotevedzwa nevanhu kusvika vazogara yekanzo yavakagara vakati aya ndo mabhuku atada kupinza muBhaibheri. Asi mabhuku aya akanga akaita sehistory pakutanga, ndo zviripo. Saka isuwo hatitye kuenda kuzvinyorwa zvakaita seizvozvo tichinotsvakiridza kuti zvakanga zvakamira sei. Karl Marx unotitsanangurira zvaitika paZimbabwe yatikuti Great Zimbabwe. Ndichada kutanga nenzwi rekuti Zimbabwe risati asvika pakuGreat Zimbabwe, nokuti anotsanangura mapirirwo aiitwa Mwari paGreat Zimbabwe. Asi achingoshandisa kuti Zimbabwe zvokuti Great Zimbabwe inzwi rakazouya manje manje, asi paingonzi paZimbabwe. Nhaurwa ndeyekuti Zimbabwe hazvaingoreva Great Zimbabwe chete riri kumasvingo. Dunhu rega rega rakanga dunhu rega rega raitova nenzvimbo yavaiti Zimbabwe. Tikaenda kuzvinyorwa zvaFernandes tichienda kumashure kumaPortuguese uku,
paakatanga kuita exploration yake, muPortuguese achipinda inland, akaenda kunzvimbo inonzi Kiteve. Kiteve tikada kuitevera nzvimbo iyi, anenge achinonotsanangura nzvimbo iri kuchimanimani. Ndipo paanonotsanangura kuti kunzvimbo iyi paive neZimbabwe yakanga iripo. Zimbabwe iyi yakanga iri pasi pemakomo echimanimani. Inzwai ari kuti their Zimbabwe was it. Kureva kuti ichimanimani yari kutsanangura Zimbabwe yekuchimanimani haisiyo Great Zimbabwe. Nzvimbo yega yega mudunhu rega rega rakanga rine nzvimbo yavaiti Zimbabwe. Zimbabwe zvichirevei? Zimbabwe zvinoreva nzvimbo yekupirira Mwari, ndo zvinoreva kuti Zimbabwe. Ndichazvibata futi naurwa kuti Zimbabwe zvinorevei, sapa ndatirega ndizvitaure. Ndichada kutaura inonzi origin of the word Zimbabwe. Tati Zimbabwe zvinongoreva kuti nzvimbo yekupirira Mwari. Ndosaka tizoona muzvinyoro zvananga chitaura izvi zvemuPortuguese uyu ari kutaura Zimbabwe kuchimanimani, akaona kuchimanimani. Anga asingatauri Great Zimbabwe. Achienda mberi achataura maZimbabwe anokwana 3 akaona. Anga asingarevi Great Zimbabwe. Kuti Zimbabwe zvaingoreva izvo kuti nzvimbo yekupirira. Ndosaka tizoona Fernandes achitaura maZimbabwe akawanda akasangana nawo. Asi ngatichienda panzvimbo yatakuti Great Zimbabwe nhasi uno, kuti Karl Marx akanzwa, haana chaakaona, asi akasangana nemunhu anonzi Bebekete. Munhu uyu wakasangana naye Bebekete akakwanisa kumupa maitirwo mapirirwo aitwa Mwari panzvimbo yatakuti Great Zimbabwe. Murume uyu anotsanangura achiti paGreat Zimbabwe papera makore anoita 2 kana 3, vanhu vaibva kumaZimbabwe mamwe aya akasiyana siyana vouya vose panzvimbo yatakuti Great Zimbabwe. Vabva kumaZimbabwe akasiyana siyana vaiuya paZimbabwe kuzoti vaite mutambo mukuru vachiitira Mwari, wakanga uri mutambo wemvura. Mwari basa rake rakanga rakakura, rakanga riri kunayisa mvura. Saka munyengetero mukuru wenzvimbo dzakasiyana siyana, matunhu akasiyana siyana, after 2 or 3 years vaizoenda panzvimbo yatakuti Great Zimbabwe. Ndipo pavazoita munyengetero mukuru vachinopira Mwari. Ipapo ndipo pakanga pane watingati munyai mukuru wa Mwari. Mwari aishanda nemhondoro. Mhondoro yaiti iyi ndiyo mhondoro yakakura, ndiyo mhondoro huru. Mwari waisarudza mhondoro iyoyo. Mwari akanga asingasviki pamunhu, asi aizokwanisa kutaura nemhondoro yakanga akasarudza, yaisarudzwa naMwari kuti akwanise kutaura naye. Ndiyo mhondoro iyoyo yainopira kuna Mwari. Ndipo paendwa nemombe 3 dzeruvara rutemba dzaienda ipapo. Zvanzi kana vakuenda kunopira paingodiwa vasikana vanenge vachiri mhandara 2 nevamwe 2 vaibatsiridza. Voenda nemhondoro iyi, vokwira gomo. Vakwira gomo, vasvika pamusoro pegomo, vane mombe dzavo 3. Ndidzo mombe dzaizopirwa. Imwe yaipirwa mombe kumhondoro dzedu dzematunhu akasiyana siyana. Nyama yemombe iyo yakanga isingadyiwi, asi yainoraswa musango. Zvikara zvesango zvikauya zvikadya, vobva vopembera vanhu vachiti mhondoro dzemativi akasiyana siyana dzatambira zvinhu zvedu. Kozoita nhaurwa yekupira kuna Mwari. Izvi zvaizoitwa nemhondoro hombe iyoyo nemhondoro huru yakanga yakasarudzwa naMwari. Ndiyo yakwanisa kunopira kuna Mwari. Mwari waitaura kufurikidza nomumapako. Ndosaka muchaona kuti maZimbabwe akawanda akanga ari pedyo nemakomo, kati pamakomo.
gomo rinenge rine bako. Ndimo makanga muri kupirwa Mwari. Saka paGreat Zimbabwe yakanga isiri nzvimbo aigara madzishe. Chero pakasvika kaumauka, hapana ishe aigara muGreat Zimbabwe. PaGreat Zimbabwe pakanga pachiendwa kunopira. Doro raitovapo, tinotaura kunzi mhondoro iyi yanoti the high priest yaizodira doro pamukova webako, pamuromo webako, paizodirwa doro. Imwe mombe ndo yaizourawa yodyiwa nevanhu, dzimwe mbiri idzi dzanga dzisingadyiwi nevanhu. Kozoita mombe dzinenge dzakawanda dzaiuyawo nevanhu, nokuti paitawo vanhu vanenge vakawanda, asi dzinenge dzisiri mombe dzinenge dzichishanda basa rechivanhu. Mombe 3 ndidzo dzaishanda basa rechivanhu raMwari. Saka taiona kuti paitopirwa Mwari, paitopirwa nemhondoro, nokuti mhondoro ndidzo dzainokwanisa kunotaura naMwari. Haisi midzimu yese yaikwanisa kunotaura naMwari. Midzimu yese pamusoro payo pane mhondoro. Zvichemo zvinobva kumidzimu zvoenda kumhondoro, zvoenda kuna Mwari. That is the hierarchy. Ndo zvinotsanangura Kaumauka achitaura zvakaudzwa nabepereke paGreat Zimbabwe, mapirirwo aiitwa. Taona kuti paipirwa Mwari, paitopirwa nemhondoro. Zvinoreva kuti Mwari nechikamu chemhondoro zvakanga zvisiri zvitendero zviviri zvakasiyana sezvinotaura vanhu vakawanda, kuti kune inonzi the Mondoro cult nethe Mwari cult. Hasi makauti zvitendero. Saka zvitendero, tanga tisina zvitendero zviviri. Ndosaka tizoona zvekare Bishop Knight Bruce achiti muna dzimwe nzvimbo mune zuva rimwe rinonzi zuva raMwari. Zvinoreva kuti nhaurwa yaMwari nevadzimu zvakanga zvisiri zvinhu zviviri zvakanga zvakasiyana. Chaingova chitendero chimwe chete, asi chakanga chine structure yacho. Midzimu yakawanda yaizosangana naMwari mumwedzi waMbudzi, pataiti midzimu yaizotora zvichemo ichiendesa kuna Mwari. Asi zvichemo kuti zvisvike kuna Mwari, mudzimu haungonosviki ungonoti tudzuzudzu kuna Mwari. Chivanhu chedu chine gwara, chivanhu chedu chine tsika, zvinhu zvinoenda nehierarchy. Zvichibva pamudiki zvichienda pamukuru, zvichienda pamukuru, zvozosvika kumhondoro, kozosvika kumudzimu mukuru. Mudzimu mukuru unova yatingati a tribal ancestral spirit. A tribal spirit ndiyo inosvitsa zvichemo kuna Mwari. Zvinhu izvi zvakagara zviriko. Mwari takagara tiinaye, Mwari takagara tichimupira. Takupai muenzaniso noumpowo hwakabuda pachena kuti Mwari aipirwa sei. Mwari aipirwa pamwe chete nemidzimu mikuru yatinoti mhondoro mazuvano. The tribal spirits, isu tinongoshandisa kuti mhondoro, asi mhondoro anenge ari munhu wacho, anenge akagarwa nemudzimu mukuru. Saka nhaurwa yevadzimu, oro mudzimu mukuru, oro vadzimu vakuru naMwari vaipirwa pamwe chete. Mwari akanga asingapirwi ari pake ega. Vaitoti pavanonopira Mwari, vanopirawo nematribal spirits, midzimu mikuru yenzvimbo nenyika dzakasiyana-siyana. Asi mhondoro huru inenge iripo iyi, inenge ichitungamirira zvinhu izvi, ndiyo yaizodzoka kuvanhu neshoko raMwari, yosvika yoti ari kumusoro ati. Nokuti Mwari aikwanisa kutaura nemhondoro iyi. Tati Mwari aigona kutaura, inzwi rake raigona kunzwikwa mubako, osvika oti ari kumusoro ati. Nazvino nhaurwa yekuti ari kumusoro mukati memachechi inongovako inhaurwa yakabva pakupira kwaitwa Mwari. Munhu aizodzoka achiti ari kumusoro kubvira Mwari, ati ndatambira kuchema kwenyu, mvura ichanaya. Saka tati Mwari chinhu chikuru chaendeswa kuna Mwari, yakanga iri nhaurwa yemvura. Mvura ngainaye, ngative nemvura
ndosaka maizoona kune that dedication paharvest time yokutenda Mwari kuti akanayisa mvura tava kukohwa. Saka basa guru raMwari rakanga riri kunayisa mvura, vadzimu vachirwa nesu zuva nezuva kuti upenyu hwedu ndo upenyu hwakanaka. Saka Mwari takagara tiinaye mukati nechitendero chedu chechivanhu. Hatingaudzwi nezvaMwari nevanhu vakauya vakaba zita rekuti Mwari kubva kwatiri. Hatingaudzwi nezvaMwari nevanhu ava vangatiudza nezvaJesu Kristu, because zita risina Jesu Kristu mukati nechitendero chedu chechivanhu. Asi kana mambotaura nezvenhau zvaMwari, aiwa, Mwari taimuziva, Mwari taimupira, Mwari taitenda kwaari, ari kumusoro soro, ndozvaizotaurwa apa. Ndati maKristu mukati memacomment section taurai zvaJesu, haazvaMwari ngatiudzi. Mwari taimuziva, nevarungu vanopupura kuti vanhu vatema vaiziva Mwari. Ndatenda ndini wenyu umutambisi, the African teacher, Sekuru Makoni. Sarai zvakanaka.